Wingi D najaha ndinawo. Vese vari vairi vanhu vanondanza ukwanise kuda Wingi D woda Jaha at the same time. Instead unofana kuvenga Wingi D wofarira Jaha kana. Ladies and gentlemen, tadzoka navo chiremba mukuru muZimbabwe, Mutumwa Masango. One munhu akakuratidzai kuti zvinhu zvinofamba sei pamweya. Ndakaona akakwira negomo munenzi negomo muduri. Mutumwa hanzi makaisa gomo muduri. Ngoma zingo chinoitika nazvo ndechekuti chinhu. Vanhu vanofana kuziva kuti kune vatumwa wakatumwa. Kune zviremba zvakare. Yeah. Isusu zvatatumwa naMwari ndiite nezvandinoita nguva idzodzo. Saka muri kuona kuti patikakwira neduri mugomo paya tainogadzira nyaya dzavanhu. Mambona matestimony aripo, matestimony akaita kudira. Chiro nhasi manheru muchiona dati muzopinda palive yangu nhasi manheru. Mumboona matestimony aripo evanhu. Mukuitira live papi? Ndichaita hangu live yangu paFacebook yedu yakani Madzimambo Masango Professor nditeka. Ndichaita live yedu papi ipapo. Vanhu vachaona zvinenge zvichiitika palive yedu paFacebook. Ndiri kuona matestimony ariko. Nyaya yemuduri yakapa vanhu matestimony akawandisa kureva kuti takatobata basa rakakurisa. Isu kana tichiita minamato hatitarisire kuti tidiwe nevanhu vese. Munokuti muvengi chai kana muroyi haafarire basa ratinoita. Isu toita basa redu kuti vanhu vapone. Ndo maitiro atinenge tichiita. Vanhu vachidzidza vachionawo zvavanoona papeji pedu ipapo, kubva pavanoona papeji penyu ipapo vachiona zvavanotoona. Zvezvo zvinhu zvitobatsira vanhu vakawandisa chaizvo. Yes. Saka kune vanhu vakatanga nekungoona vhidhiyo raiya makutopisa duri, munogona kuvatsanangurira kuti zvakatanga sei uye zvakapera sei? Yes, duri riri ranga rine vanhu vanga vagara vachichema nematambudziko. Saka muduri mime taiuya nepano vanhu vairi mapictures evarume vainetsa. Varume vakatiza dzimba, vakadzi vakatiza dzimba, vanhu vakabirwa. Saka muduri mime taisa mapictures evanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Saka ndiye tapesa duri rano almost 2 months tichirigadzira iro rieri. Saka tapedza ipo pai kweke kuenda kugomo nari kuripisa kwanga kukombera. Kwakungokombera chete kuvhara munamatwani wedu watakaita tichipedzisa chiti hondo kuhondo kureva kuti muridzi wemuchiri wegomba mugombarani rake. Saka kwaona munhu asingati aiwa hazviko izvozvo kureva kuti anenge ari papeji yevanhu vanochereketa. Ndikupaona ko vanenge vakapfurwa nechirongwa chacho cheduri vada kupinda zvimwewo zvirongwa zvamuchaita pamberi apo. Zvirongwa hatisi kuita pamberi apo ngoma ziko tatogara tikuita zvirongwa every day. Tiri kubatsira vanhu online, tiri kubatsira vanhu vakasiyana siyana. Like right now, so next week, this week ndiri kusumuka kuenda kuGweru kunoita minamato munzvimbo yeGweru inonzi Yelova Gweru. Mamaini uko kuna vanhu vanenge vachichema nenhau dzepfuma. Tinoenda kuti zvinhu zviputike zvifambe. Saka isu tiri kutoita basa every day. Saka hatisi kumira kana kuti tizonzi tamira nekuda zvakataiwa. Vanhu vari kuona basa. Ende chinoitika ndechekuti isusu chedu chete kubika vanhu vachiuya vachitenda vachiti ashwa tiri kuona zvari kubika zvinonaka. Kuti basa ratiri kuita isusu vanhu vachinji vari kugutsikana naro. Kuno vanotenda kuchipostori, kuno vanotenda kuminamato. Ende chandinoziva nguva ziko vanhu vanotuka zvavo apapa. Asi zati ukatendera mapani mese vanhu vakangozara mapostori. Hakuna munhu asingaendi kunobatsirwa. Hakuna vanhu vese munhu anokwanita sei paanotenda. Ndanitori kunhamo mamanje apa kumusha. Panaona munhu anga aripo handimuzivi achipinda chechipostori. Asi ndakaona achipigwa nemapostori. Zvinhu zvifamba sei? Kureva kuti ane pamwe afunga aitoenda vachimboenda umbomira umbomira. Kwezi kuno vamwe vakatendeuka vokuti vanotomboenda vachimira vachienda vachimira variko vanhu vakadaro. Pamwe nguva aitonamata pamwe anga akapreswa nebasa asi achitoziva chechi yangu ndeipi ndoi bozi register yemubhuku inenge yakatonyorwaka. Sepesi patotendeusa vanhu aipai patotoziva kuti vanhu vari meri mubhuku redu reregister. Saka kureva kuti kutovigwa ikokoko vane zvavakatoziva kuti munhu ndewedu. Yes. Ndikupaona Mutumwa, takaona mazuva mashoma apfuura aya takaona sewiki vachibudisa list revanhu vaMwari vekumapostori vaipiwa motikari dzakanaka nemabhazi akanaka. Zita renyu handakuriona ipapa, makapiwa bhazi here? Aiwa no, ina ndinakupiwa, ina ndisiwe John Masowe chishanu ndiri kubata kuApostle Faith Church. Asi tinoti isusu makorokoto kuno vakapirwa. Zvezvo zvinoratidza basa kufamba kwaro. Ende tu kuchipostori chedu isusu nerimwe rutivi vanenge vachitobatsiridza nesuwa wacho. Bhozi vaiva vakomana vakapiwa mabhazi nezvavakapiwa tinochidzana mukufamba. Saka ese nchiti isusu zvatoitirwa iwo zvaitirwa nesu. Isusu tongoti
kune vanoshora zvavo havashaike. Kana munhu atambanudza maoko ake apa nomwoyo wese. Mukomazigo hakuna munhu asingadi chakanaka. Unoona munhu ati hanzi ndakazodai aiwa zvezviriko. Isi kuti isusu wakatopiwa makomborero maropafadzo. Mwari avaite zvakaita sei zvakanaka. Ende tutarisire kwazvo kuti I think maybe wakawanda vachapirwa. Paraza vasi tatopedza kupa vanhu zvinhu zvipi izvo zvachapa vanhu vakawanda. Dzimwe dzenguva ndakaona mapastors achipirwa vakasiyana siyana achipirwa kureva kuti havasi kutarisa chitendero checho John Masowe vari kutopa munhu wese anditeka wanongofarira chete ndaga ndimupe womupa. Saka isu pamunzi mungoti unotopiwa futi handitokonaka. Saka zvese zviriko. Saka isi kuti isusu vanhu chakanaka ngatichingochirumbidzai chakaita sei chakanaka. Saka vaiva mapostori eJohn Masowe isitiro mapostori ekubata kwaApostle Faith Church asi tese tiri kunamata Mwari mumwe chete. Ndikupaona but besides kunzi vanhu vari kupirwa vaipirwa kuti chinamato nekuparidza kwavari kuita nevhangeri ravari kupa rerudo nechinichi pari kunzi futi vanhu vaipiwa nekutsigira kwavakaita musangano weZANU-PF kuti uwine maelection. Makatsigira here? Isitagara isusu tinotera hurumende iri kutonga. Ndo yatinotera hurumende ikuita sei iri kutonga. Inga makanza marari chemuchaimda itodaidziwa madzimai masango waita zvakati tinomwana totobatsira marari meyanditeka. Yes. Saka isusu tinotera hurumende iri kutonga mukomazigo. Tutone kweduwo kwatinenge chitomhanya tiri asi chitera hurumende ikuita sei iri kutonga. Tutone mumusangano matotopinda mukati imomo anditeka. Yes mukomazigo. Asi chiripo ndechekuti isusu kana tichinamata hatibvumidzwi kutera opposition. Tinotera pati iri kutonga. Asingakubvumidze ndiani? Mutemo shoko chaiwo hautodi mukomazigo anditeka. Mutera pati iri kutonga. Parazi mukomazigo zvatamba kutaurira ya mukomazigo. Pane chimwe chinhu chisingazikanwi vanhu vanogona kutuka vanogona kuti sei I know kuti mamwe chinhu chatuka asi hazvitaziwa chichadza mumba kwangu. Chiri kuitika mukomazigo ndechekuti ndakaenda kuZambia. You know kuti Zambia yadonhera pasi zvanga iri. You know that. Ndakaenda Botswana ndandiri kuBotswana last time pai. Ndakaona Botswana chekwa zvangaitombori zvadzokera pai pasi asi yapinda maopposition president andikuona. Saka vanhu vasafunga kuti muna ungomhanya kwapresident chete nyika inobva yatonaka. Zvinotira bed twese baba. Zvina ndotogasa zviripo zvifamba zvakaita sei zvakanaka. Mukuona? Ndakateedza ndakaona Botswana ndakaona ndaitara nomumwe mukuru sokuBotswana ndikabatsira saka nditi mambo chemhame dzinodzokera kuZimbabwe isi bozi nyika ina mina zvakaita zvakanaka. You know that. Kureva kuti zvakafanana chero kwandikaenda kuno Zambia panotono vanhu vakutoona kuti angambori patori nani than zvatiri kuona. Saka vanhu vangona kufarira opposition stereki asi ngatigadzise zvinhu zvirimo. Kana pane maproblems aripo anofanira kugadzisa maproblem aripo tiripo ipapo anditeka. Zvinogadzisa zvinhu zvakawanda. Zvafanana nomurume nemukadzi vakanetsa naombokuti mukadzi ngaamboenda kumbokaramba kwawo ndokuti zvigadzirisike watomupa weye kuti aine unohura ikoko. Saka kureva kuti inogadzisa zvinhu zvako une mudzimai wako imomo anditeka. Saka kureva kuti pana vamwe vanhu vangona kutiza anyenda kunze kwenyika kureva kuti munhu wese zvakafanana muno muchaitiri maforoni akawanda. Asi kuti nyika dzavo samutati nyika dzavo dzakaipa here asi kuti kwese kushanda anditeka. Isi maforoni yakaenda kunze vese vanenge vachitoshanda vari kupi vari ikoko. Asi kutaidzira kuti isusu sevatungamiriri tofanira kunamatira nyika yedu. Yes nyika inonamatwa nevayo anditeka. Yes izvo zviriko mukomazigo. Ndikupaona ndakaona mwakapiwa mota mamanje anonzi Towers achishorobodza Wingid hanzi musatanist maybe pamwe nawo yokuti Wingid antanga asingasapoti ZANU-PF munobva mavengere vamwe. Ndechekuti inini zvakafanana Wingid ndiye muimbi wangu. Ndiwandototeerera kwete mbichana. Wingid ndomuda kwete mbichana anditeka. Isusu chikachitika musajaje vanhu panyaya usati nyaya dzekuimba vanhu vanoisa zvinhu zvakasiyana. Vanoisa nyaya dzekuimba nepolitics. Vanoisa nyaya dzekunamata nepolitics anditeka. Vanoisa nyaya dzekuti nhenga akaipa chakati inzwaika. Isusu tinotedzera hurumende yekutonga. Tiri kuti Wingid anditeka. Nziyo dzake dzaanoimba ndine pamupando ndozoti apa ane message yaanayo anditeka. Saka chiripo ndechekuti kuimba kunoita Wingid ikoko kune zvimwe zvinhu zvatinotobenefita pazviri. Yes kwete mbichana. Saka inini aseni zvangu inini Wingid najaha ndinawo. Vese vari vairi vanhu vanonzi vakwanisa kuda Wingid woda jaha at the same time. Instead vanofana venga Wingid wofarira jaha kana kuda jaha. Yakasiyana moyo wanhu yakasiyana. Inini Wingid ndomuda chaizvo. Ndomuda iye akati satanism
iye akajajei paari handiteka inyaya yekuti kana wawenga munhu usabva wapinda nemwoyo ndokunonzi kupinda nemwoyo ikoko. Ndikunzwa kuti kuBeitbridge kune nyaya inenge yanetsa, mapurisa anenge atoreisa alarm. I'm not sure kana iri Beitbridge, aminoti ndepapapa pane munhu anenge anorasika njere, aronzi anenge auraya vanhu anenge vairi. Hurumende iri kuti tarekodha makesi futi anenge akati wandei evanhu vari kurasika njere vari kuuraya vanhu. Kureva kuti munhu iyeyo konawo arasika njere achiuraya vanhu ane mweya wemunhu wakauraya, saka mweya ndorutera papi paari. Saka munhu iye akutotsomwa kwete mbichana, kureva kuti acharamba achiuraya vanhu chete handiteka, inyaya yekuti mweya uri paari ndounenge uchiafekta pane zvaakaitoita munhu iyeyo kusvika atsomwa nemweya upi iwoyo. Saka tichidadza kuti vanhu vakadaro hama dzavo dzikaziva ndozvazvari ngavakasire kunomhanya kunobatsirwa kuti mweya ugone kutakanurwa. Ende mweya ungozi kugona kuenda kunoripa ndo zvizhinji zvova kuti zviitwe izvozvo. Ndokupaona. And then tine nyaya yevanhu vari kuwanika, ndaona kunotoni kunenge kunzi kune mwana wanika akafa asi akabviswa zino, kuratidza kuti akaurayiwa apa abviswa zino. Yes, ndakanzwanzi pano vamwe hanzi mumwe chainzi akatowanika aitonzi mumwe chanzi anga anzi hapana ma 2 days 3 days paonekwa futi mumwe here. Kwakureva kuti anzi akabviswa maprivate pavasi handiteka. Kureva kuti kune vanhu vari kushandisa mushonga zvatotaura izvozvo kuti chikaiti mushonga uriko kune vanhu vanochereketa. Kureva kuti vanhu ivo vanhu vemabusiness, vamwe vanhu vanenge vachiita zvinhu zvavo zvibudirire muupenyu hwavo asi wauraya chi munhu. Saka kuona kuti upenyu hwekuuraya munhu uchibudirira nekuuraya munhu hakusi right. Yes, vanhu ngavadzidze kuzvinamatira, vanhu ngavadzidze kumboziva kuti minamato chero usani minamato usamukomasi kuti kakupai mari yeminamato soka tomboti isusu mapiwa minamato so makohwa kumunda kwenyu kana shop kwenyu kwatonga kuboosta zvakasimba nenyaya yeminamato yedu isusu. Munamato wedu hausisira mangwana uchiafekta mhuri dzako. Munamato wedu isusu mari unotsa kuidya zvakanaka, inoona kuti mari yangu yashanda zvakati than mari yemushonga. Usati kuna mwana unobata mushonga vari serious. Vanhu sakuuraya vanhu vazhinji vachiurayira nyaya dzemushonga marituals anenge asiri right. Mangwana vanhu vavaika ndipo vanoti kana business rake mangwana akamuka akafa business rinongoti mbombombo. 2 mangwana chinoita kuti vanhu ivavo vanhu vakuti vada zvinhu zviri nyore nyore. Munhu ngaashande kubuda dikita usati pana ndakabuda dikita asi vanhu vada zvinhu zviri easy. Pamwe dzimwe dzenguva uchauraya munhu kuenda kunganga vachoti nganga chosvika kuzoti pazino akatora risiriro andokona apo touraya munhu apo watokonzesa dambudziko kuti mushamani menyu usati pana mwana asingaone upenyu hwevamwe vanhu vanangoona upenyu hwavo chete. Isusu tiri kuti isusu vanhu vakadaro mukomaziko vanoda kururwa nehoko dzeminamato, vanoda kururwa nemhiko dzeminamato. Ndozvimwe zvatedza saka ipapo ichiti back to sender vachinji vanoziva nyaya yekuti back to sender pandiri madzibaba masango vanoita back to sender. Unonzwa mwaita back to sender chichinonzi back to sender indodiwa mukomaziko kuna vanhu vakadaro like munhu aurayirwa munhu handiteka munhu angasingarwara angoika kana angourawa. Yes, back to sender ndepanoshanda mukomaziko pakadaro. Yes, ndikupaona. Tichikombera mutumwa, matambudziko amuri kubatsira vanhu zvakanyanya ndeapi? Matambudziko akawanda mukomaziko, mamarriages ari kunetsa, nhau yevanhu vasina mbereko, nhau yevanhu vari kuti tine minyama, nhau yevanhu vari kuti isusu kudzinza kwedu kuri kupera kufiwa, nhau yevanhu vari kushereketa vanenge vachiti kushereketerwa chaizvo, kushandisa kuti varume, kushandisa kuti vakadzi, zvinhu zvatiri kubata zvemukomaziko tichigadzira kuti mhepo dzese dzisungwe. Saka tiri kubata zvinhu zvakawanda. Ndikupaona. Ladies and gentlemen, ndiwo mutumwa masango atandinawo ava. Namba dzavo ndozi kubuda paskrini apa. Ma 1-on-1 achiri kuitwa. Kwete kuti anzi achiri kuitwa, akutoitwa. Vanhu vanenge vakuti kaya yango dudu muduri. Nhasi atobva kutoita ma 1-on-1 mukomaziko. Saka isusu kuti ma 1-on-1 ari kutoitwa. Ndiri kuti isusu naMwari hakuna chinoramba. Ende vanhu ngavabate panoponesa. Ende kuduri uchakupinza chete makada kusina musikanzwa muduri. Ndikupaona ladies and gentlemen, with that we are out.